Jaiza. So tiri pamukungatu paya pakaita nyaya yekuti kufa kwakaita vanhu pamukungatu vakafa zviri mysterious izvezvi zvekuti pakafa umwe munhu ainzi waizi pakazofa kamwana kakafa pamba pavo ava pakazofa recently shepherd tisati tataura musikana akafa last week. So ndakataura kuti mafiro amuri kuita ka chimboitai maverifications vanhu vekwamukungatu because mafiro acho amuri kuita handisi kuchaanzwisisa ba ndanyanya kumira pamagrave side enyu kakawanda. So vanhu vari kuronga nyaya iyoyo yekuti vachizofamba. Ndakati kumhuri imimi chinditaurirai mafamilies acho mamiriro akaita mangani ndobva vataura. Pane mukuru anga aripo ndikati pane dzimba dzinenge dziine vanhu vakawanda panobuda marepresentatives akawanda. Mune 7 mukabudawo 3 mune 5 mubudawo 2 mune 1 mubuda 1 chichiwatwa kuti imba imwe neimwe irepresent kuti bate nhamba yeanhu 13 angaifanira kuti aende kupi kwamukosanjera kwaida kuenda. So ndakanongedza vanhu ngatiende kusvika ndanongedzana uyu nevamwe vemumba mao 2 kuita 3 but by the time yandakanongedzawe akamira ndobva asimuka ndovonga mupurisa wenyu wanga aripo mambo imwe hombowo hwakanga huripo akasimuka achida kundirowa akabatwa nehama dzake kati amene zvaaitaura akatukirira zvakawanda akabatwa nazo zvekuti asina batwa nehama dzake ungadai makazwa kuti mambo sabhuku wenyu warohwa ndiyo ndionayo udai ndakarohwa nemunya yakadai kwazi maidai makasara musina sabhuku. Saka mai ake vakazouya ndobva vakumbira ruregero ndikati mimi muri kukumbira ruregero but hamusi muda kundirohwa uyu watoada wanichaya ende wabatwa nehama dzake ende zvaatoada wanichaya ndizvo zvichada unichaya riini uda undichaya ngesando futi mheni handitozivi zvekuti paanotoya muno muchangamiri muno ndikatozva kuti atori munomu kandotosvika nditori pamba nditya kutofamba bekuti ndinitya kutochaiwa ndiye. Yeah, you Mukungatu. Those are the allegations against you. What is your response? Chekutanga ndingati ma-allegations ndikuwana sabhuku wangu ndinofanira kuti ndizvipindurewo ndizvidefend ndinotarisira kuti zvichapinda mupublic domain nekuti ndichazotaura zvindichataura handiziviri kuti this case through you hatina here mataurire tingamboita pasina wangu nekuti kana ndaakupindurawo ndichazopindurawo zvinhu zvanga zvichiitika zvimwe zvacho zvinova zvoitikwa nasabhuku wangu asi nekuti sabhuku tinomuda dare rikwasara murombe no respecta saka chikumbiro changu chancho kuti can this matter ibotaurwewo pasiri ina kuti ujekerere unless mati zvedi ngaiende mberi ndo chikumbiro changu chekomuri kana paine ma-irregularities andakaita with due respect changani kana paine ma-irregularities I understand I swear if you would have sworn under oath, it means whatever evidence you shall be given in this court, in the truth, nothing else but the truth. It's serious, yes. Because throughout the Tarisani, Nenya, the way you are putting it across in Gay, you got something maybe behind the scene, punishment.
izvozvozvo zvimwe zvinhu zvaungada kuti tinge tichizodiscasa hatisi kuzvidaba izvi zvezvo. Isusu tinobvumidza vanhu kuuya vachitaura nyaya dzavo, kwete kuti tinobatanidza nyaya iripo nemagiraji anonge ari sabhuku. Ndinomuapoinda ndo remita mapapers through the DA yoendesa kuprovince, province yoendesa kunational, province yoendesa kunational. Secretary ndiye anoapoinda kuti uyu munhu wavillage ane maduties ake, ane mavillage ane kune inonzi traditional leaders act, ndiyo yaanenge achishanda nayo kuita execute maduties ake achiita report back kuendisa. But that doesn't mean kuti haakanganisi, anogona kukanganisa, anogona kutoripotwa. You semunhu wemuvillage munogona kuuya kutotaurawo kuti mambo ndine nyaya dzendinadzo, like you are saying, dzendinadzo dzasabhuku dzakati. Vanzwisisa saka imimi ndiri kuona kuti pane nyaya hatisi kudzidaba izvi, handi kuti hatidzidi kuti hatidodziswa. You can raise a case against him. Yeah. Or if you don't want sasabhuku wenyu mati munoda maningi, munogona kutaura kuti ndinodawo kuzouya ndine nyaya dzinoda kuzotaura nemi musiri mudare. Isusu panapa besides that we deal with the cases tinoita futi counseling. Saka what we don't want is whenever there is a case yaripotwa yakwapia mudare, kesi iyoyo yoenda kozi ine mamwe macases haudo chichibuda kudai. Isusu tichida kuti tidhire nekesi yauya kotaurwa ipopo nezvakaitika zvacho, ma-allegations aripo. Imimi mune muchida kuti titaure kuti you did that or you did not. Todhira nekesi iyoyo, taona kuti ndo zvakaitika, tobata mobatwa nemhosva yekuita zvinhu izvo, because kutora sabhuku kutomisidzana naye kutoexchange mawords is just as good as exchanging words with me. And taakutosvika futi kuti mwausvika kuna president, because this is a recognized court, itori muconstitution, and masabhuku acho akatoapoindwa ngehurumende yezimbabwe. Hausisiri usabhuku hwaitwa hwepasi pemuti uyauya wekuti baba munini muimbondibatirai inini ndikude kosenze Harare. Zvinhu zvautoitwa nehurumende. Munhu wamunenge matopopotera nekuda kurowa, in this case according to the allegations, you wanted to fight me and his excellence, given that I was appointed by his excellence. Saka ndiyo nyaya yetinenge tichida kutarisana naye, kuti munonga musi kurespekta munhu wehurumende. Imimi nenyaya naye inouyawo iri different case, hatiirambi. Sabhuku munhu, minister munhu, mukaerenga news maminister hamusi kuona ari kuenda kukoti. But hatibatanidzi nyaya iripo neyemunhu wamina idzo dzenyu munogona kutovhurisa apa. Kesi yangu inini mukunga tovhesa zisabhuku yotaurwa yega, yotopinda next court case. Yetiri kuda nhasi ngeyekuti uri kuti iye paine zvanga zviri kurongwa parufu, he pointed at you amongst anhu aakapoinda, and imimi on that juncture you stood up and you wanted to fight him. What is your response? Ndinotenda chakambiri.
ndinonzwa zvamatsanangudza. Chekutanga, handina kumbosumuka pana ndakagara ndichienda kuna sabhuku apo. Ndochinhu chekutanga. Handina kana kumbosumuka kuti ndakasvika kwavari kana ndakafamba step nekuti zvinhu zvakaitika pakati pevanhu vanga varipo. Chechi2 ndechekuti zvakatanga neprevious night ndizvoka since from 7 o'clock taiva tingori pamba tichidiscussa pamwe chete nasabhuku vachida kutibatsira. Dzakutoguma past 11 vamwe vazhinji vemhuri vanga vatobuda. Inini by then dai vakanditondora muchiona ndandisi kutokwanisa kufamba ndandiri kutokamira ndichindorwara. Ndizvoka ndakasimuka ndikakumbira kuti ndinokumbirawo sabhuku inini ndiri munhu wemapirisi ndada kukwanisa kundienda kumwa mapirisi nguva yangu yashata. Ndo mubvunzo wandakakumbira kuna sabhuku avo. Kusumuka kuenda kwavari ndichienda kukumbira kuti ndiri kukumbirawo kumwa matablets. Anisindikwa zvakanaka da kuenda kudini kumwa matablets. Ndo chinhu chekutanga ichi. Sabhuku vakabva kuti aiwa neniwo ndiri kumwa matablets. Yakapera yakadaro. The following day ndazogara pasi pari kurongwa nyaya yekuti tinofamba sei takadai. Sabhuku vakatanga kutaura kuti popota vachiti kune mumwe munhu panapa akatunga achindotitaura kuti inini ndinomwa matablets. Inini ndinomwa 5 matablets. Ndinomwa HIV, ndinomwa BP, ndinomwa zvakadai, ndinomwa mamaragadu chichichi. Wachitaura ndakaramba ndakanyarara ndakupindura inini. Ndizvoka. Pawakazosvika papoint yekuditi inini ndinongedza kuti iye munhu iye waya achingopatika handisi unofanira kuti atombosari kwendikuenda kwamukosanjera. Ndo manzi akataura kuna sabhuku. Inini vandasumuka vakati inini handasumuka ndakati sabhuku pane dambudziko rangu inini nemi here zvomunonga muri kutaura muchindinongedzera ndakukanganisirei. Ndo pakabuda muromo yangu nasabhuku apo. Zvakazobuda mberi sabhuku wakupopota pakataurwa zvo zvakawanda. Wakasvika kutaura kuti kukumbura hembe kuti ndokumbura hembe inini. Ndizvoka. Inini ndakaita karate apeno yakataura ndakaita karate ndikaita zvakadai zvakawanda zvakataurika ndozvima ndaenda kuramba kuti handisida kuti ndizvitaure mudare nekuda kuprotecta. Hautozvitaura isusu apa handizvaika ndozvandiri kutaura kuti the way you are sounding it really shows that you got a case against him about zvaakakuitai. Chizvai hamuna umangara. You can still come and make a report if you really feel that it's a case. Munouya muchimhangara izvi munomu tinotonga dzese kana meda. You report that one. Today we are not dealing about that. Yetirudhira nandati sabhuku anenge ari kumiririra nzvimbo yake is presiding over this Bvuma area ndezve Bvuma wacho. Isusu kwedu kunongo atori ana baba akapoindwa nehurumende kumirira nzvimbo iyi. Ari kutaura kuti iye kuzotosvika kuti ndazodai anga ari mamuri kutadza kuti you are not supposed kusvitsana nasabhuku ikoko. What we're supposed to be doing is compliance. Nezvinhu zvinenge zvoda kuitika ngoti dambudziko riri kuitika sasabhuku anenge achiriona kuti musha uyu ndiro basa rake saka achizi sabhuku kuona kuti musha uyu hausi kuita musha panoda kuti pafamwe panoda kuti zvigadziriswa because vamwe vana baba vari mudzimbabwe vari kuti hatifambi because ndinonamati hainini handiiti zvikoti zvakadai asi nyaya dzozoti mudzitonga munoti chitikumbirai kuchechi kwenyu kuitira kuti chiwanhu chigadziriswe vanhu vanenge vari kufa vana vari kuchema nezvigadzirika. Argument yenyu nasabhuku panga paine vanhu it was not wanted. You were not supposed to have argued naye the way yaari kutaura. Don't bring in what he did because iyo handisi kuzvi iyo munoimangara petiri ngepekuti sabhuku makamushora paapaine way. I'm not saying he was right or wrong but akamhangara. Imimi hamuna kumhangara yenyu nyaya ndirikutoona itori nani kudarika yani yasabhuku but haina umangaro. Hatisi kuidaba hatidi nyaya dzisina umangaro. Ndimi muri kutitadzisa kusenza imwe ngekuti muri kuti mukagumburiswa hamuwi koumangara
mauda kutoita boxes ipopo ndopetoda kuti tigadzirisane, ndo panoita mutemo. Matogumburiswa nhasi tikadai tiri kutotaura Sabhuku ari uko, tiri kutomutaura kuti Sabhuku pana mukungatu wawakashaishira, totogadzirisei. Haizumangarwa ina handidi nyaya dzisina kumangarwa, dzinotinetsa kudzitonga nyaya dzikezi. Tiri kudai rikamangarwa isi ine munhu wakagumbuka. Whatever the village did to you, hamuna kutsamwa ba, hamuzvizivi kubhowa ba. That's why usina umangara. Munhu unonga asina kufara unomangara. Ngatitaure iyi yakamangarwa iripo iyi. Changamire munhu ari kuti haada kusimuka ba. Makakaze takanga tiri tese tichironga nyaya kubva payakatangira kusvika kumusoro kwayo. Tikaenda tese kurwenya takaenda tese kunyanga. Newe zvakabuda kwezvese tsananguro dzese zvese zvakabuda matari unawo maminitsi acho. Zvataironga ndichidhilivharita paya takabva paya usiku tese ndakasiyiwapo inini pamba pavanhu. Vanhu vapera kubvapo ndichida kubatsira problem yawo. Ndio pandaitaura paya imi muri kuenda kumba kwenyu because muda kumwa mapiritsi. Ndotomwawo. But ndiri panapa kugadzirisa problem yomumba mwenyu. Haisi problem yenyu kwachibhuma baya. Haisi problem yenyu kwasaurombe ndeyenyu. Ndatoregedzwa ndatapuswa na mapiritsi yangu anefa nomwana 8. Dzangu dzakuma pasi 10 paya ndizvo. Pasi 10 to 11. Ngande mapiritsi yangu anefa nomwana 8. But izvi tapa 10 o'clock andisa ndamwawo ba. Mira. The following day uya hana kusimuka ere. Mai akazoyapo apologize kwandiri. Achapologize, achipa apology ye. Akasimuka anosimuka ere kwati panama dzake. Wakasumuka. Hama dzakachatozi kuti ndiani vakada kumubata asumuka, anga ari pakati petende akatosumuka akataura zvaakataura because isu dzedu tandiri ka distance. Mai ake akazouya akafugama pamberi paSabhuku kuti Sabhuku we mwana wangu washaisha. Saka mai aizouya kofugama, mbuya akafamba at least 5 to 6 meters achikambaira. Hatitoda kupedza nguva mirai munopuwa mukana ukapika mudare muno ifiyoswe unless kuti muri kushora dare. Ina handida vanhu vanonyepa under oath. Ndambotaura tisati tataura ende hatisi kuda zvinhu zvokupimana kutemba board build. Handiyo inotitemera. I think takanga tatina former president Mugabe. He was amongst the shortest people. Asaitonga Zimbabwe ineni. Tina ana Kilimanjaro waituroera nesiringi ineni. Saka kutonga haisi stamina kana kufunga kuti Sabhuku unofanira kunge akakora kana kusimba kudarika ine. Hatidi kuseenzesa zvinhu izvozvo. Goriath wakazviita akarohwa David. Hatidi kuzwe uswinya over mutemo. Because munhu anenge aitwa appoint kuti ndiye ari kuita execute maduties regardless kuti mukobvu mutete wakasimba, ndiye anenge atora nepower. Kamwana mumusha ana baba akapera ofa kane 11 years kanozi baba. And handi kuti bakanorowa anhu ese arimo. Ndiri kuona kuti pane zvema-attitude munomu tinoda kuteedza mitemo yeMwasaurombe. President Mnangagwa akabva kutaura last time taenda kuconference kuHarare kuti vanhu vanenge vari munzvimbo dzavari kugara under madzimambo itai mitemo yeimomo. Vanhu ivovo vanenge vasingadi. Umwe munhu unogona kunga wachinjirwa mambo uina mambo waifunga kuti ndiye wenoda kana kuti Sabhuku ndiyo. Hauzvichinji babhodzi simba racho hauna, iwe ndo unobuda. If you don't shape up, you ship out. You don't change, you don't challenge. Maybe because unongo uruti pamwe ndine kamari kana kuti ndinodai kana kuti handinzarwo. Munomu we don't tolerate that. Handidi kutombozviona zvema-attitude. Inini ndoda kuti munhu anoona kuti panapa hapachaiti obva, or else you comply. Ndiri kuona kuti munomu mune
vanhu vane attitude tumwe twekunga kuti vaite change of government vane maitiro ekuti kana kuti wakauya mune kamentality kekuti wakauya ndauya tiri muno. That's in immaterial, it doesn't apply. Hazvina nebasa rese baizvozvo maamurimo muri illegal. We are here kuti tiite normalize and align zvinhu muno. Otherwise vanhu mwese muri masaurumbe muno, you are illegal settlers according to the Traditional Leaders Act. Makapera kuiswa mwakaiswa ngemasabhuku. Sabhuku haapi munhu pekugara. Mambo ndiye anopa munhu pekugara. Saurumbe ino for the past 8 years yanga isina mambo. Anhu ese ari mumasaurumbe, you are illegal. Ndini ndinotozvigadzirisa izvozvo kuti muite anonzi masettlement permits. Panoone settlement permit here uri mumasaurumbe muno. I sign for it. Saka zvokutoita mararo makagara hwani ka. Hamudziwini panyaya dzacho, munova makasimbiswa naanhu ainyepo kuti ane power. Iwo asina power. Mukazozviona kuti haana power. Pazoya ane power. Akazoasungisa. Mune makabhadhara tuma 250 tuma 500 muchizi ndipe ndogara apa. Hei painowa kunetsa unondoona. Hamuna munhu uri muno munodarika inini. I'm the paramount chief. Hapana munonyeperana muri kunze mumabhawa nemabhotoro so hayo izwaka ndini ndakakuisa ipapo. Hapana kunyeperwa. Hakuna sabhuku unopa munhu pekugara. Munhu wese wakapuwa pekugara ndisabhuku. You are illegal. Inini ndini ndinozvo ndakambokutaurirai kuti munhu uchiuya kogara paunogara, sabhuku knows about the boundaries. Apedza anouya kwendiri. Inini ndinodaidza ema, ndodaidza Minister of Lands, ndodaidza council. Touya toverifya nzvimbo yako, todzokera, tokugadzirira inozi settlement permit. Ndiyo inotaura kuti wamugari wemuno. Ende hapana unayo babhozi ndiri ndoisaina. Saka muri illegal. Mukada wawanza muzerere muno muchabuda. Mopuwa tumari tukwe makabhadhariswa bhozi land haibhadharwe. Maiguriswa tumari muno mutuma 1000 ngaarombe rasi murombo bati. Hey, tipe 500, hey, tipe hazvibhadharwi iland yehurumende munhu unogara mahara. I know kuti mwakakurukwa muno. Ndo zvimwe zviri kumufungisa kuti mwakatenga mwakakurukwa. Mune tumarisiti twema $800, $1000 turi pasi pepiro. Hatusenzi pamakakurukwa ngemunhu wanga atori murombo waida kutocapitalize on you. Land is for free and mambo ndiye anopa land. Mukawana ndisati ndakupa land inini kukunyorera kuti uri kugara apa, you are illegal. Saka usada upopota uri illegal. Rokuburitsa mustaira. Power yacho ndinayo. If you want to test it, go ahead. Mukungati ndakubata une mhosva yekupopotera sabhuku, mupurisa awitnesa. Hatisura kuzwa zvakawanda. Hautaure nasabhuku uri mwana mudoko panyaya yezvenyika dzinedzi. Anhu mune problem yekuti pamisha penyu munotonga ka. Motkisa nemuarea because unenge uri maybe sound kana kuti unotoziva kuti unorova maningi. Wauda kutora futi power yacho kude kuikwidza uku kwakuhurumende kunoku. Handidi kutombodzwa munhu anotuka sabhuku. Ukatuka sabhuku watuka inini. Ukatuka inini watuka president. Hapana hatisi unozwa zvakawanda. Wakamudisrespecta. Yo mother hakutauri usina kutaura. Ukumboti nyaya apologize. Urati tasamone. Auya ati abvunza kuti apologize. Toipostpone toadaidza. Apology yao yakachinipa ndeye. Todaidza here, you want us to call your mother, but unazoona kusvike kudzimombe. Mambo. Ende uchazosvika ina handidi munhu anoita lie under oath and you don't talk just willy nilly munomu. Unotaura kana wapuwa mukana. Nyaya iri munomu mupurisa ari panapa as a witness. Sabhuku dai musi kufa unga hukumba kwenyuka. Uyanga dai asina kuuya kuti. Ari kuuya because muri kuita zviro zvenyu zvoukunga kuti muri masaurombi. We don't leave you do things the way you want. That's why he was there. Abva ikoko anoita report back to me. He came back to me only to tell me kuti wakanga wauda kumurowa and your mother apologized. Is he lying kuti your mother apologized? Alright, fine.
Ngatipostpone. Tipe madetails ngatidaidze mai. Mai Mai ngauye timirai. Ndakambosimuka panandandire Usabvunza mubvunzo kandi iwe mfungatu. Wakasimuka ukabata. Dati mai mai ako was your mother there. Changamira wangu Wanga waripo. Wakasumuka here wakauya kuapologize aunasa. asi pandadosvika ndatoaona akatonditi ndakazongosimuka ndichisumuka Wakasumuka here wakauya kuapologize kuna Sabo. changamire ndazvinzwa Uri kubvunzwa unopindura. changamire ndazwa zvamuri kutsanana Uri kubvunzwa unopindura. Ndozvakundiratidza kuti it's true. Une dzungu. Do you have a settlement permit? nochangamira handinaimba pana Usawanza uri kuchengetwa muno munyika mwangu ini. Usashamisira. Vachapera kuenda. Chinosara chichikupisa. Hauzozvidiba. Usawanza muzere. Bozi titoriwo nesitaira futi kuti uri pfungwa kuti une sitaira isu tine sitaira mutonasi. Tisatenderera mberi otherwise takatokora. Asi tinoita zvebasa munhu. Ukada kuita zviro zvokuda kuuya kuti kwanhu ndewapangidza kuti ndini mukungati chamwari. Originally, where do you come from, you? You don't belong. How is Saurobima? So I go to Anzira. Muno. Unoda kuteerera mitemo. In Rome, you do what the Romans do. Sada kuya zvokuda kupangidza kuti makazoona ere inini aina handidza ina munhu mberi kwangu. Handizvidi. Ndati your mother akauya achiapologiza pamberi pasabhuku kuti sorry ndezvakatoitika ipapo. Zvakaitika here kana kuti hazvina? vakauya chakazachai Vakaapologize vachiti kuti ndanga ndakagara mashure vecheresa mumakakasi mai ake akaapologize akadira vachiti kuti tinyararisa bhuku mwana washaisha. in as much as I can say Changamira, uyu munhu ukaina angwanisa hangu kugara naye because imombe inonitunga handikwanisi kuirimisa bai. Hatina problem. This is first case yedu yetiri kuita. Ngaaite imwe dzikandokwana 3 ndo basa rangu. Toita kutonyora matsamba obuda. Hatina zvinotinetsa. Ngadzikwane 3. Ita anayo 1. Siya akadaro. Ngaaite imwe woyunza. Haona kupedzerana. Yandoita futi ngaiuye kuno totorekodha record 2 masamoni kaya akandokwana 3 ndautsinja magiya. Hatisweri unetswa ngano. Anhu anofila kuti mune mari ka. Endai motenga maproperty kutaura. Hakuna sabu. Hakuna mambo. Unongo uine madhidzi muhomwe. Izvi zvokuda kumirizika iwe usina nesettlement permit usina nepepa ka. Unoswera upside down. Because hatitoraredi zvinhu zvakapisa kudaro. Uda kuisa kaspirit kuvanhu kekuti dare rino tisateererwa pautongi hwedu hwemuno ngekuti iwo uripo mukungati. We don't tolerate that. Iwo hauna zita riri kuno kuba iwo. Uchida iwo togadzira samoni. Ndowambotorerwa foni. Uri umwe mukungati futi. Munokungatana muri kunzogwa isuda zvokuswera kutaura zvakawanda. Iwo mukungati uda kubata nezvekukomboredzana nasamoni. Dare rine rurubhadhara mbudzi 2 nembudzi yaSABO. You are found guilty. You have to pay these things before end of this month. Next court date is 15. by the 15th. You have to come and pay 3 goats, 2 for the court, 1 kuripa SABO. Ndatopedza. Iwo kana usingadi kuita izvozvo regera. Hatimbomanikidziba muno unondoregera. Isusu tozoona zvekuita sedare. Ndakubata nemhosva because there is a witness yomupurisa iripo. Your mother wabvuma kuti akaapologize. Mai ako haapengi babosi. Akauya kuapologize atozvoona kuti zvawaita hazvidini ngazviite. Saka ndakubata nemhosva. Iwewe, if you got a case against him or anyone else, come and report. Silence in court. Kapedza, that's my verdict. Thank you, Changamire.